Previously. Saka uri kugara kupiko? Papi? Ndikuudze kugara zvekutamba nemunhu ikoko ane vana nyika yese paasvika pese mukadzi nemwana ene zvaatorika yakukamupfekedzera sketi pamuti chapo chapo ada kuda kuti musketi momune haatagira vanhu mabasa murubo uyu hausi kumuziva iwe. Yeah. It's the Don Muchada. GMA. Kasika kwenda kumba izvo zvakakwana wakumba. Mwamangambondidzinga. Aiwa, unosvika kumba ikoko unopane zvanhu pano ndakutaura newe ndasvika kumba ikoko. Iwe chienda kumba ndakuona uri pandosana mvura yeti pamoto. Ndiri kuuya. Chienda kanai. Uri kumbirira chiko nguva dzafamba kusvika ndimwati. Twande. Kwanza ipo unongo chingwezewo. Ndese kweni njera, ndese. Ndese. Ikurapedza nanja dzangu pese. Nanja dzangu pese rakupedza. Ungada kudziya kuti ndikumutsvagira basa. Iwe mwana njodzi yangu. Andizive kabata kusangana kamumabasa. Aiwa bata udaro sha, bata udaro. Yemo wakapedza, nyasha wakapedza. Nasi koleta, neni wacho. Sandizori kufungira. Aiwa ndokuziva iwe wandikukudziva. Aiwa. Aiwa, iwe ndokuziva ndikukudziva. Saka ndosvika ushanda nemadzimai. Makusiyana neungona nekupi? Takasangana kuagents kwangu aritotsvagirwa basa. Izvo zvita sati kuti nguva 9 o'clock makusenana. Manga matopatana manga matopatana nguvai. Kufanana kugadzira basa zandikutaura. Kuya kurara kumba kwako iwewe. Aiwa. Amanje ndasandikukusiya. Ndasandikukusiya ndikuenda newe kumba kwangu. Ndikutaurira. Ungatisanganise tese kuti inini ana nzodzi dzangu ari 3. Aiwa kuna zvakadaro handi. Aiwa handi ndikukusiya. Saka vafara kane basa randakuwanisa. Aiwa basa ritorida kwasi tsanga chanzwe nongoita mandinda mubata murondo. Pamwe pacho ukadoti munhu ndipodhora. Kupi kwacho ndipodhora ndiyana. Hapana. Saka iwewe manje nyaya hombe twese tatochitaura kuti small issues yandiri kuda kuti uite iwewe pamukomana yeye wandataura ofisa laka handiri kuona kuti uri kamuyellow bonji ndozvandanyatsokutarisa ndikanoti aiyo inzwa nyaya iri panapa Vanessa. Pane kaofisa kari panapa kanoda kuzviona unge amena kanonzi laka kamujunior kangu ndichakuratidza kana kauya pamukomana ikapa notisatomboteerera zvakanotaura handiti kamunhu kane dzungu risingatomboita kanoda kuzvisa apa kada kuzvitonge kanogona basa kuita unge chichi. I think kari kufaitira promotion. Okay. Kuti ndidonhedzwe pasi. Plus nongoziva kai ndiri mukadzi. Iye murume. Saka ndingachitongoona unge hapana. Ada kutozviita iye boss. Saka I want you to work with me. Yes. Tibatsirane kumudonhedza pasi. Make sure kuti tatomuisira pasi. Kana zvezvo kutoti asiye basa ngaatosiya basa. Aiwa don't worry. Anditsika. Aiwa ndokubatsira. Waziva ungazombobatsira. Papi pacho pandingatizobatsira munhu anitsvagirawo basa. Taura zvako. Plus murume kaisiri vakadzi. Yes. Saka you know. All right. It's fine. Kamukomana ikako here. Ndichakuudzako zvakawanda pamusoro pake. Ane rinonzi dzungu. Chakaona kakauye
wani inogawa seti yamo. Chita ndipeti. Orikuone. Angu zvimaindi yaizvo. Ndinogwenza. Apa kunze kwacho kutonhora. Wazoshanguweke. Chakosvika zveve. Watogona ukafambisira tibu wezi kunze kwacho kutonhora zvisingatonhori. Ko maini yemurai. Nezuro kamunozomutsanangurira nyaya. Ndakangotongona moya muchifemeruka chichaitika bebe. Kuchera. Ndina bamunini wenyu kati mbendeka kunofara kumafura mamhepo tichifara tisinzwa shiri. Tichimbirwa patakaenda kurwizi paya. Achera. Zvikanzi ndakaenda kunotenga ka something chokuti tidye. Kuona mbavha amai mwana. Mbavha? Amai mwana ndakaona nzvimbo yembavha paanovigira zvinhu Achera. Kwewo kwamama aenda kushiri. Wozoona nzvimbo yembavha. Kasi mbavha dzinogara mushiri imo. Musango kana Achera musatonge mwana diki kana. Musango ndomaivigirwa zvinhu. Mama aenda kumida kuita picnic. Kupicnic kanzvimbo hanzi tongodawo zvinhu zviri different. Chimboendawo kunokusanga. Kuenda zvinoitwa mukomana nemusikana tichiita chifundo. Anamai, muchadyiwa nemapere masango mamunopindawo. Kuzvine basa rei. Saka zvokuona zvinhu zvembafamba waita sei? Mama nemusikana mutsvuku. Musikana akandimhaisa sei? Akandimhaisa amai mwana. Mutsvuku akaita sei? Ushamisika chicho uri kushamisika ipapo. Ari kubvunza. Kusimanye munebaba. Kusimanye yakatsvuka. Dzinzwisisike maitiro adzo. Apa izvezvi zvinombozivei. Ndinonakirwa ngane nyaya dzenye. Uye anenge anoputa mbanje chete. Une ziso racho tete. Munopiwa mushero. Wozipanzi mbavha tsvuku. Abva haachadza kushamisika. Unotosika kuti mbavha tsvuku here kana munyepa. Uyu ine tsotsi. Mweshamwari yake. Kwazoti mutsvuku sei? Chitonangura zvako zvauri ngazviteedzerewo kumbo. Taura mwana bamunini venyu anomhanya. Haya, vazondiudza. Hanzi vanhu vaenda zovamhanyisa. Hanzi mamhanyisiro andavaita pandandiri 1. Ndine futi. Ndowangori 6. wadii kupfura makumbo. Kupfura makumbo. Hanzi vakuabata kupi? Hanzi apa makwara. Hanzi apa vangova nezvinhu zvanga wakabata. Zvimabhemba, zvimamasi. Hanzi ndatinawo nefuti speed yarohwa soka. Ndamboedza kuridzira mudenga. Hanzi hapana batwa. Kubatwa? Hapana mbobatwa. Vangotadza kubatewa nefuti. Angopfura makumbo acho. Ndakanzi kubasa naona ngiri nabhosi wangu hanzi mutemo wakachinja afichatenderwa kuti mupfure vanhu makumbo munongoridzira mudenga chete. Baba ichienda. Mbavha dzichingoenda. Vachanyepo. Vanani kwechenje. Muna tete takati chi. Secret ya? Secret asika kutaura zvisina basa. Munhu anondiroora anozongomuziva musi anondiroora zvokuti ndodaurorwa nani zvine basa rei nei mutemo akamuziva ugodini mheno kamaka mukomana akatsvuku uye vanhu vatsvuku ava anovada chaizvo akaita semapurisa nai vachihera sedzarisi mutsvuku mupurisa neunomudiko unoda kumuzivei tine linki ripi iwe aiyo vanhu vatsvuku munovada chaizvo mese mangoti mutsvuku Papa kanotongosvika nekukonzeresa noise. Anounza muri quiet so munhu. Unomunza kugedhi kuti asvika achiri panze. Jombo achungadzira size. Anditya. Unongoita kunge pasina zvandambokutipira. Kozvangu nge pasina chimboripo. Ungoita kunge pasina chauri kuziva achisvika uyo. Sekeroba ndichiziva dhiri redu anditi. Very good. Alright, thank you boss. Inofunge yini manditsva zvakanaka. Lesingatomuzoti muchatondipinzisa basa kudai. Aiwa, don't worry. Thank you so much. Ukangoshanda neni zvakanaka chete. Zvese bo. Alright. Zvese bo. Alright, thank you. Alright. Usiyane nevanhu vanongoda kutaura kungoteerera tunyaya. Nakano. Ukangonzwa chimwe chinhu iwe ubuya kwatiri
ndakabvunza kuti nenzwa zvakati bosi zviri kufamba sei, ndokuudza kuti so zvekuteerera vana pombi yadonha ava kuti tumajuniya twangu twakapinda basa nekumhanya utu tunotozondirasisa taurasiswa iwe. Iye munhu angada kushamisira munhu akatrena 6 months chete oda kutozviti ndatokuvidzana kana neiyewo hazvionewo. Hapana, ndoda mugadzira inonzi saizi achanyatsoziva kuti ndinani taunini. Saka basa warifarira nditya? Aiwa, basa ndarida, especially paya pekuti ndanga ndanzwa nokuita ndindambata handitya kwacho nongonobata munhu akupika nasendi shandira mahara ko zvinovapa basa. Aiwa, zvinondinichaii mwedzi uchipera pamutsetse. Aiwa, ndakutoswaipawo sevamwe vakaipa but chinzwa kaiwo nyaya hombe chaiyo yaita kuti ndinyatsokupa position iyi ndanyatsokutarisa kudai ndikanyatsonoti iwo rikamuyelo bobo. Aiwa, kuvapo zvangu. Aiwa, ndiripo. Mwari vakanyatsondisika vachiri kuda nguva yavo iripo anditika. Saka ndodoti mukomana wayo vatachitaura nezvake paofisi aka kamujuniya kangu aka kalaka aka ukadonhedze pasi, try by all means ukasejusa. You know what I mean? I know. Don't worry. Sira ibasa kwandiri. Kane mwe musikana so agari kuda kurowa. Saka maplans esiwayo kuda kumawisira pasi. Iwe ndoda kuti ubvonyongedze maplans esiwayo. Umavhiringidze maplans esiwayo. Tikunzwanana? Aiwa, don't worry. Isiya ibasa mumaoko. Zvinhu zvese uroere bhora musango. Hapana chinofanira kuti wambobudirira. Nekungwara kwawakaitawo. Don't worry. Ubva wachinja dressing. Yes. Zvekuti achipinda achikuona. Unoziva kuti chiyakomana vanondiziva vanoziva kuti ndonzi mambo kadzifanisa. Anditi ndinomupedzera. Don't worry. Ndakakunzwa mbiri yako. Aiwa, don't worry, zvisirei kwandiri. Anditya ukadaro wandigonera pamusoro pepei yako ndichaona zvandichakuitira. Handitya aiwa, vanondiziva aiwa vanonyatsondiziva. Iye ndiye achazoudza vanhu manje kuti kusina mai akuyena zvamanditira ndo basa hombe. Handitya maita aiwa, basa sirai. Saka unenge uchingobata-batawo but basa hombe ziva kuti nderechi ndere mukomana yakangouya chete unenge uchingoona kuti mimi mukangomuona mune muchingonditsonyera kaziso ndine chingokutuma-tuma kwaari uye ndichingomutuma-tuma kwauri anodyira chete. Aiwa, don't worry. Uye wakanyatsoita makeup don't worry akoma muchazomangunditi nhaifanesa nongoti aiwa naukoni mambo I trust you. I trust you. Handitya saka iri bho raitako iwo nyatsoita basa rako randakudza nemazvo. Reward yako newana. Aiwa, don't worry, sirai mumaoko mangu. Rega ndimboita attend to something else. Okay, thank you boss. Alright, iri bho. Zvandikudoitiswa zvinoiteresa. Inini ndinokuitiswa manhanga pa no. Asi kandaona basa kaini saka ndoita sei. Aiwa, genditi don't worry. Aiwa, ndovapedzera chibasa ichi. Don't worry kanditi. Right.
Taka Chila the boys. Taka Chila duns and my boss. Taka Chila the boys. Taka Chila. Taka Chila the boys. Taka Chila duns and my boss. Taka Chila the boys. Taka Chila duns and my boss. I am a horrific baba. Don't miss out. New cartoon from Chada TV. Watch out for the first episode premiering Mangwana Sasare. Pane pachilodwa matanzi chibaba. Moto yane gonyet. New Zim cartoon comedy series. Masasi Etonas. Ma horrific. Kwatonora, hey. But ndo panonyatsoita madhuzi edu kuzona nongwari kumba. Panoshandika ndoshandika. Abo. Kwauna cigarettes. Na cigarette. Ngatojaira. Atira cigarette but ndine. You. Ndiyo sono kunga zvigona izvo. Straight yes. Ndakakuudza fona yes. Zvibuzwa chimba chakadai. Level irora handikamborigona. Ko Jega ari kupi? Wakazombomubata here? Jega asikubatika kubva patakadzingirwa nezuro paipa asi ndambomwana. Yeah, saka ma1 but kuti anobatwa. Amen. Tanga ne1 ngendikamupa last time iye. Wozvidzokorora futi. But akabatwa nakakadhakwa. Ndifunga kuti anobatwa. Kuziva manyira takaitaka. Ndaifunga kuti ndichatosvika padhini ka. Atombidhini kuti svika kugara kana mboona munhu achipindira izvo. Dai akabatwa basa. Aiwa hambobata. Kuri kubuda nekupi iwe? Kubuda nekuzvirodhi kazvomusango zvechishungefamba. Pasina hangu wakaita sei? Aiwa zvibozi. Mazandokuraye mfana iwe. Nokukwadza kuzvinzwa. Don't madam me man, achita sina basa. Necheza nemari yangu iwewe. Tozvitani Kula wangu. Ndamanduraya. Ndakapa yeyu. Ita zvekutamba nena nditi. Ndakapa uyo. Ndokuuraya ini. Wakapa uyo kudisa kaitizei. Hapana ndakadzingwa. Ndoshatataurana here kuti usiye wapa uyo. Ndakadzingwa kumba saka ndakashandosirana. Wakatadza wandifonera. Zvivaizvo emergency. Aiwa, kwakanga watora masini yaunokuziva. Wonosira someone. Ndakamushayiwa. Totamba nepfungwa dzangu handizvo. Aiwa muputsa vandiuraya. Kana ukafa hauna kana basa. Ndingoti sorry kuna madam chipero. Nai. Sorry madam. Sazvise futi next time. Wangomuregera. Ukuwa ndingaite basa rekushandira iwewe. Sorry madam. Aiwa anzwisisa. Ndakajaizwa seri. Pane muri kuita zvekutamba nebasa. Iko zvine Jega angoti zi asi kana kubudikira endawo. Ndakakutuma imese newe iwewe. First yakatopusa uya. Ndingadai kutoti support kutoti mabhebi mupapi muri pa. Right, chinzwa ka? Pane dzina ndinoda kuti muiti. Rine mari here ndi. Mangwana tuchifana mukati nemari. Andizi mangwana. Pane
pane shop yandakastada ndakaona murudzi weshop iyo akapedza anotakura mari kumotikari inonzisi kanaka payo handiti munoziva mastaira acho wazve vasikiri zvese tidawo aiwa zvese ndichitozviziva iwe vane uchiripanakaa zuva ndakakwanisa kumhanya kudarika sini yacho saka location madetails zvese ndinazvo muchandipa ndichakupai oenda ikoko munorowa chiti izvozvo zvekuti jega hapa zvina kana basa aiwa topinda tega iva munoziva wari makatokwana ndizi takatokwana takadaro saka abo mangwana manheru tiita kutoverenga kish tofanira kurara taverenga kish tinoita bhuzi aiwa musatyire akangwara pada ana wawawa nerongo zvakaoma tete Kwaindawo. anyaya kusvika umapini Kuti inopera here nyaya? haipere Inobuda zvakanaka? marongo ega ega tete Aiwa amanyama amire nerongo. Zvina zvinotombomira mushe zvachose. nhasi ndauya ndiri sayemurai vadi watariri ndinongoti rambei muchiona manyama amire nerongo kunzi manyama amire nerongo vanhu vari kurarama upenyu hwasina kuita sei kuronga handiti vanhu vari kuti anenge achirarama upenyu hwasina kuronga saka ini ndauya natetera yemurai zvino ini neupenyu hwangu ucharongeka here tete pakatoipa ndoantonzi manyama amire nerongo. vadiwa atariri don't forget subscribe, like, share and comment to our YouTube channel Don Muchada Entertainment. Bye bye. Next on Manyama Amire Nerongo. Kwanza iwe noyathi ukuthi wabona bandini ndoziziya ka ishe mwana ka ndoziziya but wona kazokuitika izino izvi ndotobva kugraph uko ndatomhanya pawandifonera bebe ndachito busy ndatomhanya izvo ndishindiwe